Nyaya yakaitika ndeyekuti inini ndakaudzwa nemukoma wangu Christina Piri zvakanzi mwana ari kutanga nenhumbu. Gara pasine chi akutanga nenhumbu, gara pasine mwana kubvunze chi bvunze mwana. Ndobva ndatora Esther, ndobva ndamubvunza kuti Esther hauna pamuviri here? Ndobva ati mama pamuviri chi handina. Wakapedza kugeza rini? Zvakanzi ndakatogeza mwedzi wapera wa 29. Taisai pamunhu handiti sei handigeze here ndobva ndanyarara handokwanisa kuzomubvunza futi ndobva ndadzokera bheki kuna sisi vangu ndakati sisi zvamandituma ndati mwana ndakasei mwana ndabvunza but Esther ari kuramba kuti handina chi handira pamuviri zvana sisi kwete Esther pamuviri anapo ndobva watuma mwana obva wamushedza Esther bva namba kwasisi vangu ndobva wamubvunza Esther une nhumbu kaiyo zvana Esther kwete nhumbu handina Esther une nhumbu kaiyo zvana Esther kwete nhumbu handina sisi ndobva wamusiya akaita sei akadaro ndobva ndazoudza tete wake hanzvadzi yemurume wacho Faresi Tete takurai mwana muende naye kupi kumba kwenyu Esther ndikuona nganichi ane nhumbu munogara naye pasi mubvunze kuti Esther une nhumbu here uya zvabva kuti nhumbu iyi ndeyani zveshuwa tete wakauya ndobva watakura mwana ndobva waenda naye kupi ndobva waenda naye ku 21 ndobva wanomubvunza ndobva akanobuda chokwadi chake kupi ku 21 kuti zveshuwa pamuviri chi pamuviri ndinapo Handitaura imimi ndikutaura munhu ari kuno. Eh, mazinzwa here mukoma? Une makore mangani? 27. 27 years. Esther ane makore mangani? 17. All right. Gairo warinzwa. Atakurorwa here? Atakurorwa here? Ah, kwete. Yaona usati mwana mudiki. Ah, ndizoti mwana mudiki. Waizviziva? Abvuma mombe dzako ise. Wazvise. Ane mhosva yako kuiziva. Ah, ndakundombotaura. Ayo, tangu anosaina kuiziva. Ah, amusiye. Murege ataura. Une right yekutaura zvaunoda kutaura. Usazondiudza kuti Handisini wekutanga. Aiwa kuita nokudaro. Eh, musikana uyu shuwa yakutaura pamwiri ndipangu mberi pedare. Musikana uyu pamberi paMwari andabva ndavata naye chokwadi. Eh, ndakamubvunza mama vacho varipo vauya kumba nepamuviri pake vachiti ndipamuviri ndipenyu papuwa ndiri ndakamubvunza naye Esther pamuviri pangu ndipangu ndakarara tese akanditi ndakarara nemi katatu chokwadi andakaremi katatu ah, ndakaremi katatu oraiti ndakaremi nguwai masikati here usiku here akanzoti usiku katatu vandakabvunza mama kwangu ari kupi akanonza wede kuti mama wangu ari kunhamo asi pamberi pedare zveshuwa musikana uyu kaane pake mhosva asi andabva ndavata naye andi handina zveshuwa handina ishe handina kuvata naye iwe musikana unomuziva kuti unomuziva sei uyu ndomuziva kuti chii anonzi Esther ndakamupfimba sekuru asi handakuvata naye pamberi pedare kuvata naye handina shuwa Unogara kupi iwe? ndogara kuzombe farm Zombe farm iri kupi? kuchiwarika Chiwarika. Muna varume vangani kana vakomana vangani? Vakomana varimo. Vakawanda. Sei auya pauri? Auya pauri. Aiwa pari kundinetsa. Aiwa pari kundinetsa. Akundinetsa? Ai ndati pari kundinetsa kuti sei andinanga nditi. Chokwadi shoko ndiyo ndakamuudza ndinomuda vanhu vamubuya vana baba. But unombi wako makumi mwedzi mungani? Ndochi 5. Uyu mukomana unomuziva? Eh? Chii chako? Eh? Mukomana wangu. Wakarara naye Mukomana Musango, torera musango. kangani? Katiri. Sango rokuti. Kwedu kwatinogara. Eh? Kwatinogara kwedu kuzongo. Ndaka kuti nditsanangurire zvaakaita unozviziva. Ah, ndirara naye uri usiku sana asingazoona zvangu. Warara nawo usiku. Chaunoziva chii pala? Ndasingazooni kuti pakati peta sei nekuti wanga uri usiku. Ndomukomana wako wekutanga. Hauna mumwe? Handina. Asi unomborasika brain. Ah, kuita izvi. Oh, saka uyo anopenga. Aiwa kupenga apengi. Eh. Apengi. Eh. Alright. Saka inotora mhosva yako. Musikana. Akaipa ukaenda naye musango musi wekutanga akaita sei? Musi wekutanga akandimanikidza kurara naye. Wakaita sei? Taura mamanji akaita. Akandibata ndobva ndonetsa. Kurwadziwa sei? Wakaita sei ipapo? Zvandikaita ndakarwadza. Wakachipiri. Ndaimunetsa mwana. Wakarwadziwa. Alright, iwe shamari auze mwana uyu. Pamberi paishe, handizivi kuti yakamira sei. Kana mbavha kana muroyi kana- Anoramba kuti Anongotaura handiroye. pamberi paMwari asi achiita zvakaipa. Saka ini ndinongotenda kuti Mwari ava vanhu vese munomuziva pane zvakaipa nezvakanaka. Ende unosaina womirira mimba iyi kana zvarwa isarwa nechi ne4 months, unongodzoka munomudare tienda kuma DNT. Ndatenda ishe, asi ndisakatsvaka zvangu kana marutinesi anditi shamwari yangu yatamba naye ndaanaye anditi akwasa hangu ndichinoita mhosva dzangu kwanditi ataure chokwadi pamusoro pemusikana. Aiwa, ndati Pamusoro yedare, chandobvunza ndechekuti hanzvadzi yake futi aizviziva kudanana kwatiri zvakanaka? Tisati taitari chokwadi. Aiwa, ndatini handa problem nazvo mwanangu. Ndati handi wako unobatsirwa. Ndinosaina. Unozowana nguva yekuti mwana atestwe. Chienda musaina. Mombe dzake i7 hazvimise kana munhu akaramba nhumbu ka, but pamutanga ndonjirika, hazvimise kuti abhadharwe. Totangai futi kumupa mombe kuti mwana adzokere kuchikoro. Waenda kuchikoro? Eh? Ndaa ndikaperera grade 7. Imi amai muda kuita sei? Musoro yodaro, inini baba wemwana uyu ndakasiyana ku 2014. Haisi mhosva kai? Handina kukwanisa kuwana mari yekuti ndizoitisa mwana kusekondari. Ndifunga ndakawara baba wacho ndakasiyana ubva ngomusiya mwana grade 2. Ndakawara ubva kutsvaga mari yegrade 2 kusvika grade 7. Nei mundibatsire kuziva. Handozokwanisa kuti ndiwane mari yekuti Amai, mwana mbonyararai kai, ndakutogumbuka. Mabhimu basa rawo nderei? Vanobatsirwa. Saka kana uchitaura neni ka, usataura kunge ndiri munhu akavharika stereki. Ndoziva kainini. Chikomana, ndosaina. Hakuna mabhimu here? Simuka. Ndosaina. Pamusoro. Ndine Ndosaina. Wariko zvekuti vakatombofamba vachinyora chi vana ndokuwa tochitsvaga uniform nemabooks. Izvo ndezvenyu. Ndobva ndatotenga uniform kuna vamwe vanonzi mainumo yemwana wanga akapedza chikoro. Ndobva ndatsvaga mabooks, ndobva wati vana vachanzi wauye kupi, wauye kuchikoro. School fee vanobhadhara chi vanobhadhara mahara, but handina kuzoona hangu ndiri kwazvikaita sei vasvika zvangopera. Makaendesa here mwana paifawo kuti aende? Handinokwanisa kuendesa nekuti ivo ndongati tichaya nokuudza kuti ngavachiite sei, vana ngavachienda kuchikoro. Imi amai imi, muda kuti ini ndakutsvagirai nzvimbo yekuti ndichabhadhara mwana, ndiyo ndotora kuti mwana wenyu ndizvozve? Mwana aenda kuchikoro chete. Maane muzukuru va? Eh? Mwana nemwana wake. Simukai mwe, hamupa nenguva.